Greetings, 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 and more greetings to you good people. My name is DJ Holly and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu cha content, chitubu chisingapo, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka chitubu ichi. Chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wanga wagara uri mugaro wepanapa dango kutenda nekuti asai inokurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Right, Munhu Akasungisa 11 maWar Verts, Madzibaba Veshanduko na Cde Traore tamubata. Ndiye mfeso wamuri kuona kumashure kwangu uyo anonzi Mubuso Chiguno. Hey, Mubuso Chiguno. Hey, vari mukoma Jeff Judah angada kutaura kuti mubumbwa. But tamubata mukomana uyu handitika. He is responsible for the arrest of 11 war vets. Munhu Akasungwa musi 17 October, Cde Traore na Madzibaba Veshanduko. Nyaya dzacho tinodzifambira tisingatye, tisingavhunduke, tisina kana mumwe chete watinokwata handitika. Pandisa ndapinda munyaya yangu zvizere ndikuti kana une bhizimusi raunaro rauda kushambadzirwa ndibate. Namba dzangu ndo dziri pascreen idzo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire ndibate futi pasame number ipapo. Tinodzifambira nyaya dzacho tisingatye, tisingaite sei, tisingavhunduke. Right, gadzira ganda rako rionekere sama ino yatiri kupinda iyi handitika. Ungava une ganda rakaomarara, ungava une ganda rine mapundu, ungava une ganda rine scratch marks, ungava wakamboda kubleacha, zvomba zvaramba, womba watsva, wakuda kuti ganda rako ridzoke panzvimbo. Mafuta aya nesipo idzi ndo zvinhu zvacho zviri kuita zvinhu zvamanje manje. Bata namba dziri pascreen idzo wotaura neskin chapter kuti aiwa kandanzwa na DJ Holly kuti ndimi vanhu muri kuita zvinhu zvani zvamanje manje handitika. Vanobva vakusota, vomba vakuitira chimudiginyira wacho ipapo. Right, rega tipinde munyaya yedu yapostwa naline. Hanzi mufesu uyu anonzi Mubuso Chiguno. Mubuso is involved in abductions of the anti-ED 2030 cadres. He is being managed by David Munhu, CEO Discovery Ambulances, who is the right-hand man of Kubakwake, is Kudakwashe Tagwirei on that one. And Julius Charumbira, aka Mpostori Shumba. Vanhu vacho vari kuzikanwa, ndo mazita avo arapa. Isongwa nazvo tozviti bhu, mozvionera zvenyu. Zvikanzi Mubuso is responsible for the arrest of the 11 war veterans who were arrested on the 17th of October 2025. He was actually arrested together with the war veterans, and to their surprise, he is out hunting. Murikuona zviri kutoitika. Vanhu vacho zvavanenge vachiita. Hanzi akatosungwa pamwe chete nemawo veterans akasungwa. But vakazoshamisika manje mukomana abuda, atopanze, akutotsvaga kuti ndobata ani next, ndoendesa ani next kuti abatwe. Ndopaipa tikutaura twakomana, toziva kuti revolution kuti tinenge tine nzara, tinenge takaomerwa. Nyaya dzekuda kupiwa tumari idzi, nyaya dzekuda kuona kuenda padhuze nevanhu vatisingazive. Aiwaka, itai zvinhu zvenyu makangwara, itai zvinhu zvenyu mune ruchenjero, itai zvinhu zvenyu muchiziva handitika. Zvikanzi Mubuso yeye futi is involved in the abduction and the arrest of Traore. Aripo futi ipapo. He is also involved in the arrest of Madzibaba Veshanduko. Aripo futi ipapo. So it's a warning that is coming from vana veZimbabwe kuti zivai, wonai, dongorerai, muone zviri kuitika, kuti zvinhu zviri kuitika kunzoko hazvina kumira zvakanaka. ED is not letting anyone step into his way yekuti asvike 2030 kana 2050 achichimhanya. Ma1 aya ndo nyaya iri kuitika iyoyo. Zvikanzi as we speak, he is on his way to Botswana to go and lure his next victim. Ma1 hanzi atori munzira kuenda kuBotswana.
state funded, anenge achienda kwese achitenderera achibata vanhu achiita zvaari kuita. maWar, zvinhu zvinotyisa, zvinhu zvinovhundutsa, but ndo upenyu hwacho. Tingaite sei? He is working hand in glove. He is working hand in glove with Godfrey Gomwe, fellow Zimbabweans who are anti-ED 2030 and the manipulation of our constitution. Stay away from Mubuso. Godfrey Gomwe and their co-hosts Abisha Zvigananda. Ndo zviripo izvi muri kuzviona mega, ndo vanhu vacho ivava vapaiswa post iyo zvikanzi beware of this man, this is Mubuso, ndiye former ZANU-PF Manicaland chairperson. After getting money from Zvigananda, he is busy. Haasi kumira, haasi kudzoka kumashure. Comment section nhasi ndakaneta handisi kuda zvekutaura zvakawanda, but ndo nyaya yacho iripo. Munogona kungoenda papost yaLinio munozvionerawo mega kuti vari kuti chii mucomment section umo. But ngatimbotaura nyaya iyi. Unofara here? Mari yacho inonaka here? Uchiziva kuti mari yandiri kudya iyi ndakatengesa DJ Holly kana ndakatengesa Kuland, ndakaurayisa ningi naningi. Unotofara kutonzwa moyo wako uchisununguka uchiita zvinhu zvakadaro here? Zvinokufadza here? Zvinokusvitsa kupi zvinhu zvakaita sei zvinhu zvakadaro? Amen. Nyika yedu ndameno kwairi kuenda, handisi kuziva zvedu kuti zvichafamba sei uyezve zvakamira sei, but kana uine nyaya yaurida kupasa, nyaya yaurida kutaura neni, audio yaurida kutumira, nditumire panhamba dziri pascreen idzo. Tobroadcasta, vamwe vonzwa kuti muri kufungei nazvo, but mukomana wekusungisa vanhu tamubata, tamuwana. Hatizei kuti aishanda nani kana kuti zvakamira sei, but so far the information is on public domain. Iri kutaura kuti Mubuso ndiye nhubu yakasungisa maWar Verts, and Mubuso akabuda. And I believe kuti Mubuso is one of the people vaishandisa foni yaHonorable Chagwiza vachitaura neni. Zvinhu zvacho zvavanenge vachiita soka zvinhu zvakadhakwa. But I knew kuti Honorable Chagwiza vakasungwa, and ndakatoona pavideo, and I was informed also kuti vakasungwa. But ndiri kuvabvunza paWhatsApp vari kutaura kuti handina kusungwa, but vakomana vacho vari kundida. Zvinhu zvakangooma, zvinhu zvinongosiririsa kuti people they are very busy. Pane kuti vafocus nemaprojects ekuvaka nyika, they are very busy. After DJ Holly ari kutotamburawo zvakasina chaanacho. After Kuland TV ari kutoteedzawo kuti mhuri yake irarame. After vana Madzibaba Veshanduko vari kutoda kuti nyika inake, vanhu varombo zvavo vakatotambudzika. But unotoona munhu anotoita a priority, otoita a project kuti ngativabate apa nhaiwa timbovavharira. Very shame on you Mnangagwa, very shame on you the government of Zimbabwe. Munonyadzisa, munoita zvinhu zvinosvodesa, hamutonyare, simply because tataura kuti tafa nenzara, makuti vana ngavarowe. Mwana kana ataura kuti afa nenzara anoitirwa plan, unzi chinyarara mwanangu, ngatibike sadza kana kuti tichitora chimunya chirimo tikudzisire odya chimunya. Ndo zvavangofanana nesu vana veZimbabwe. Tikati takuwara nenzara, tivhurirei makambani, maindastiri, tiende kubasa, tipeiwo magetsi tikwanise kuita sei kuona mwenje, gadziraiwo migwagwa, tipeiwo mvura, tipeiwo matoilet, nyika yonaka, chingwa ngachidzike mutengo. Kwete zvekuti you spend $150,000 uchipa zvako munhu asina kana degree. Of course he is an entertainer, not entertainer zvedu, but mari iyoyo tine masoja ari kuchengetedza nyika, tine mapurisa ari kuchengetedza nyika, tine vadzidzisi, tine manesi, tine zvipatara zvisina kuita sei, zvisina zvinhu zvakakwana. Right now masoja akanzi civil servants ari kupiwa $150. Comic pass ari kupiwa $150,000 once. $150 yemacivil servant iri kuuya in 275. Pamwe pacho funga iwo, ona iwo kuti muri kuitiswa nevanhu ava havana kana basa nemi.
tichangoramba tichitaura ende ticharamba takamira ende tichazopinda mumahistory book eZimbabwe nyuwani ichauya kana nguva yaMwari yakwana. Ende muchaona vanhu ava vari kumhanya ezvinezvi vachifara ezvinezvi vachamhanya zviri legendary. History inongozvidzokorodza. Bvunzai Jonathan Moyo kuti aita sei achipisa ari paZimbabwe. Right now where he is akawanda ari mubako. Bvunza Seve Akasukuere kuti vairira sei vakomana ava paZimbabwe. Bvunza Mai Grace Mugabe. Hakuna chisingapere. One day is one day. Munozongodhakwa chete, zvinozongopera. Saka tivhairire zvenyu, itai yamuri kuita, rovai murovero wenyu, isu tichangoramba tichirova murovero wedu. But as for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scene, it is bye for now. Let's meet in the next video.